don't wanna go there. We should never go there. VaKuripwa Kugara. Kubhadarwa kugara. Aikona iki zvinokwa kubhadharwa kuvata zvose nokugara. Ini ndendegerizve. VaKuripwa Kugara zvose nokuvata. Bendeguru ndakazobuda nekambani zveინobhadhara. Ndakambobiwazve. Kwakuchindipa imba ine mubhedha pabasa yokuvata panguva dzebasa. Kwakuchindipa nomukadzi wechirungu. Ndikazoti kwete wechirungu. Ndoda mukadzi wechimunhu. Kandi mukadzi wechimunhu ndinobvira mukadzi mutema, especially muZimbabwean. Kwakundipa neofisi ine zvese, ine ma-air conditions bvororo, kutsonyerana nama-air conditions. Kondinonorwa nechandwe kana chando chikarova ndovhura mhepo yendodazi inobhoila ndichingotenderera. Ndakazogara pachayazve inotenderera. Kana kukapisa kungovhura mhepo yakafriza. Magesi yemagetsi, laptop necheya inotenderera. Kwakuti unongogara, basa rako kungogara uchingotenderera necheya uchibaya-baya zvaunoda kwagara. Wotonzwa kuti vamwe munhu achitouya kuinterview kunze kutsvaka basa iri muofisi, kuti yani maofisi edu akakwana vachiri vavo neni. Kundigerezvo. Kundigere. Pakuti uchida mari tiudze padei, pewiki kana pamwedzi. Yeah. Zvikagotike zvinondobheja nema2 lita. Ndikati kwete. Nemumwe musangata system yekungondiwedzera mari pamunodira. Kungondiinjizira pamunodira. You have to consult me first before you do any adjustments concerning money. Yeah. Kunzwa nzara. Kungoridza bhera. Uchabona vakomana navasikana vachidzingirirana nendiro dzizere namapuronzi, marashenzi, chikeni, mwiseyengwena. Endi ndokodya zvese. Ndokodya zvese. Yeah. Apo ndichingotenderera. Ndiri pachaya inotenderera. Ndichifura. Ndichimwa. Ndichidya. Mahire andinoita chingwa. Mahire andinoita chingwa. Nemahire andinoita nyama. Mamwe andinoita koji. Zvinoreva kuti kwazvinobva zvizere miromo ndiyo mishoma. Ndakati madhokota matama arembera kusvika umu. Arembera kusvika umu. Ndichakukwiridzira mafudzi rezvode. Madhokota kwakuchizorijusa. Kuti ave noma. Mukati mekudya. Ndobva unzwa rimuzi munhu utoumana. 00263. Brazi, kuno kuZimbabwe comeback zvinhu zvino zvaoma. Unoda kuya vakofini here. Saka kuinza usiri kofini ndokuita musoro. Vaenda musoro ndo vanonamata. Kukuenda kumushando kuita musoro ndokunamata. Isoti gere kuno. Imi gara ikoko muchiteyambira chiti mapuronzi tiri kuno. Hauna zvongambotita. Hauna. Isiri kudambura ekonomi. Munomashupireko ikoko. Munomashupireko. Regai vatonge. Ndovanoziva kutoka nyika. Regai vatonge. Imitenderera muchizhaka. Uri ikoko uchibva kwaSabhuku kumusangano wemukomondera. Unongofa. Unongoita uri kofini uri kugwizi uchibva kumombe kotitina ngombe. Uchibva kotira mariva unongofa uchibva kuUK, China. Kwose unongofa. Unondidi. Blazi MDC. ZANU-PF. Zanetsa kuno. Magetsi hakusina, chikafa hakuna. Saka icho kunetsa abaiwa ngaabude. Wakasungirirwa. Wakazvabva une passport. Jamba kazva kunetsa.
Endavo kuna mafuro manyoro. Akusi kuno koga miris kuna mafuro manyoro. Ikoko weru Harare, Bulawayo, Mozambique, Malawi, Botswana, chero kwawada kuenda. Baba vanochema, mai vanochema, iwe wakangovatarisa. Ita musoro savamwe vanasese VaKuripwa Kugara. Zvine ropa kuBhatabwa Kugara. Zvine ropa. Unomirira chiko. Uchingokachiwa namariva. Kukachiwa kita moni. Uchingopa chibwemu uchingochema. Enda kunze kwenyika ubatsire vamwe vako. ZANU-PF yechi. Ivavo veZANU-PF neMDC yamunopopotera vakatotipa mabhengi kuno mhiri ekutumira mari ikoko. Mondidi kama kunda ikoko ina ndiwiko inika mondida ikoko ndokutumira picture. Kana video through WhatsApp. Munondidi zera rako mwana wakanicheche, zera rako unoita ganda rinorekoda 90 years. Unaiswana kuBhatabwa Kugara. Ganda rangu ngemwana 4 years. Peace of mind. Uchikuona kwa eto age uri kurota uchidzingirirwa neshumba, nyoka, mapere, neshumba, zvose zvinodla bad dreams. Isu vari kumafuro manyoro manje. Takutota tifamba nendege, zvikepe, mahama, peace of mind. Yeah, peace of mind. Muda kutonga nyika mose, muda ma-president mose, ma-politicians mose. Izokuzige jamba isu takajamba wane ma-passport ilava muti ZANU-PF wane vakazadza maofisi kunze kwenyika vachipa ma-passport vakangodza nyika kuno kwatigere tipai vana vangu mapemiti tikapuwa matatu nyika dzekunotaswa kabatirwa mapfumo kutipa mapemiti left right center middle front and mapemiti anodedzera 50 years ine passport ine 10 years validity. Yes. Offices iri pamanenga mafura mhepo kwatinobona nhongonya dzevarungu takazigarira mageneral masuperintendent kungokuvona yesise. Yes, they say me I'm too special mwana kuZimbabwe. I'm too special. Iwo chikokombrena uri ikoko unokombrena nguva yavo ichakwana regai vatonge ndovanhu vakutonga nyika munovazvibiriko. Isu tiri kudhirisa ikonomi kuno kudhirisa tidya US dollar bula Jutmark yani iyoyo kuchina iyo sikungelidi aunda zonga ndita auna MDC nezani izvo zvaruchimana vakuri support akuno. Yes, life is too short. Blazi ndichazouya ndida kutanga ndaona kuti zvomira papi kana vazofa ngo uchingoita zvidhara inde Bhatabwa Kugara. Baba Tensen hauna zvangambondita hauna kana zvangambondita ungandidi hauna zvangambondita hauna kana. I don't wanna go there, baby.